Zita rangu rokuberekwa ndozi Takudzwa Karengesha. Ndiri chief nematombo ekuHurungwe. Pakesi yokupedzisira yata pajudgment yeMombe 3. Pamutemo wedu wechivanhu uyu mukomana uyu asvibisa nzvimbo. 1 mombe inoenda kuna mambo, 2 dzoenda kuatorerwa mukadzi. Asi ndaona yenge iri case yenge ine ma-twist and turns. Ndizvo. But imimi muchiita cross examination, how did you arrive at the judgment yekuti uyu mukoma uyu ari guilty of his case? Pokutanga panamboti kana zvichinetsa judgment yenyu musiri kuburitsapo momboenda kumhondoro. Ndopandaona uri kunongotoona mafaces emunhu kuti iyi nyaya yatese yamubata plus mukadzi wacho anga chingoitoka ma-action take unonga ndoshwa munhu ari kunyara nezvinhu zvaakaita. So judgment patazongoiwa ndakati ashirike tingova pachi judgment kuzi zvinhu zvazvingori pachena. Maybe munogona kundiexplainera nekuti nyika vangatadza kuziva kuti kunonzi kumhondoro ndekupi. Right. Zvazvinoita mambo namambo ane mhondoro yake. So ini yangu iri kunyaudza. Pane dzimwe nyaya dzidzi hatinyatsogona kubata isusu sevanhu. Ndizvatenda kuti achiendai kumhondoro vakupasanurei nyaya dzenyu masvikiro anoonawo zvatisingaonewo isiso. Alright. Imimi munoziva sei chokwadi kuti mhondoro iyi iri kutaura chaizvo? Munoenda kune mhondoro imwe chete here, 2 kana kuti 3? So far kuno kuti tunoenda ku2. Kune imwe inonzi Chitewe kumakandi neimwe kunyaudza inonzi Vakatsuwa. Ngatiti mhondoro 2 idzi dzaburitsa anza yakasiyana, imi munoshanda neipi? Especially kana munhu wacho anenge achinokandidzwa. Mumwe andazongotaura chokwadi paground. Kana asvika uko angona kutaura kuti chokwadi zvinhu zvakaitika. So toenda kugutsikana kuti shwa munhu ari kutaura chokwadi. It's okay. Ndokumbirawo wamwe one representative from your team wangoti explain about why one was a case here. Amafara. Right, pane case yemunda yai. Kuti muzosvike pajudgment yenyu imini chief. Chii chamaconsider? Apenda consider kuti ava vakaisa waya. Which means mpari kuperera yadi yavo. Then mwana wavo zomupa kuti out of yadi. Saka tazongoona kuti no kunzi kuserwa kusisiriwa kwawo. Kusika munhu wapiwa chinhu chako ukachifenzera. Unozoenderei kuseri? Akusisiri kwawo. Ya state land. Ya nzvimbo yaSABHU. Imimi, how do you react zvataurwa nemachinda enyu kuti wakuru waya complainant complainant defendant enga ari kuita senge ari kutora advantage yamai yavo SABHU kuita sekuti mukadzi, therefore I can just take advantage. How do you react kune nyaya idzodzo uye imimi sema-chiefs muri kuprotectawo sei vakadzi, especially munyaya dzakaita seidzodzo? Vakadzi amai avo ndiSABHU uyu anenge kakudheerera kuti handingatongwe nemukadzi sezvo ambotaura paya kuti ambuya vakatomborohwa vakadzoka. Ndomaonera tenda kuita manje kuti uyu aringota kakusaisa munhu chikadzi, but mukadzi uya ndova nepower. Right, imimi chief nejudgment yamapa awawana wamaneighbors munozoita follow up here kuti vari kugarisana sei? Follow up hatizoita hedu, but ivo ndivo vanouya kuti nenyaya yamakatitongera paya kugarisana hatichagarisana, takuurayirana zvinhu, tozoenda kana kuri kwanisa kusvike paground tunoenda paground tovagadzirisa paground. Alright, in the event yekuti pane vamwe waramba kunzwisisa ipapa, what do you do? Especially kana dzidzi maboundaries tinozopedzisira kuground kwaane vanhu vemuvillage tichibatsirana navo manje vachitiudza chaizvo kuswenge kune vamwe vanhu vakuru vanonyatsoziva history, so tivatenda kunodaidza ikoko kuti atitsanangurire kuti apa ground apa pakamira sei.
aiwa tinotenda nenguva yamatipa changamire. Ini ndinonzi Fredi Mapfumba, kuzonzi Mafara. Ine mazita anoita matatu. Muno mudare muno ndiri mabharani kana kuti secretary. Ndingangoti ndiri overall yomuno kuchipurisa kwese uko ndakangomirira. Zvakanaka, ndikuda kuti mundiudze reaction yenyu kukesi yemunin'ina wayo kutorerwa mukadzi nemukoma. Kuti imimi munozvionawo sei kuti munhu anodanana nasisi nemunin'ina? Ini ndazviona pakuda izvi. Anodanana nasisi, anodanana nomunin'ina wacho, imhosva huru muno munyika hazvibvumirwe. Zvakare munin'ina wachona ane murume wake. Dai anga ari kwatezvara taiti zvimwe zvinoendeka. Zvino anotoziva kuti uyu ane murume wake, uye ndosvika futi ndotora mukadzi iyeyo. Imhosva huru. Muno mudunhu hamubvumirwe izvozvo. Zvakanaka. Saka culturally mukaona munhu ari kuita zvakaita seizvozvozvo, pane punishment yake inomira sei, uye nyaya idzi dziri common here muno mumaguta? Nyaya idzi hadzisi common, zvishomanani, asi punishment yaanopiwa iye zvino mhosva yaapara iyi atopara futi mhosva kunani kwamambo. Kana apedza kubhadhara izvi achadanwa futi namambo. Zvawakaita hazvina kunaka. Muno mudunhu hazvibvumirwi. Achatongwa kepiri. Alright, ndoenda pane yemunda iyi. Makatarisa kana judgment chaiyo yapiwa namambo. Makaiona inodzikisira sei macases ekuti vanhu vanoita ngo vanotorerana iyoyo nyaya iyoyo haina mbomira zvakanaka, haina chimiro chakanaka, nokuda kwekuti vapiwa judgment zvakanaka, asi kuti vanhu ava kuti vanyatsogarisana zvakanaka ndokunge kana vatopinda zvakare mudare, nokuti hapana kugarisana zvakanaka apa. Uyu akangoita kungoita from nowhere, haana basa nasabhuku, haana basa namambo, haana basa nomumwe munhu, anongozviitira ega. Kunoti kana wagara munzvimbo unofanira kuudza sabhuku zvaunoda kuita zvese, nyange uni zimunda rakaita sei, uda kuisa munin'ina wako kana kuti mukoma kana kuti mwana wako, unozivisa sabhuku. Sabhuku mwana wangu ningi nandafunga kuti avakire apa. Sabhuku wouya wotarisa nekomiti yake, ndo zvamaita. Alright, anoperera papi? Apa zvozivikanwa nasabhuku. Alright, ngaachiita hake mwana akuendera mberi nokuvaka. Advice yamungapa kuna mai waya wari kucomplainant, advice yamungavapa kuti vange vachigarisana zvakanaka neneighbor yavo? Advice yatingavapa ndeyekuti ivo tichavadana tozovapa advice yakanaka kuti imi muri sabhuku makaita zvakanaka, asi imi itai kuti mugarisane nevanhu zvakanaka, so vachadaidzirwa vese, nokuti payapa pane ukama huripo, pane kudhererana. Saka pachikama chavo vanhu ivava vachaurayana, saka vachapuwa advice yakanaka namambo. Zvakanaka ba.